Panguva ine vanhu voti VP Constantino Chiwenga aiwa avachadi kudzoka munyika yeZimbabwe. Kunoonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga aiwa is being surrounded aiwa cronies, smugglers, vanhu vanoonekwa kunzi aiwa VP Constantino Chiwenga kana vari surrounded with these people vanenge vasingafili comfortable. Zvinoonekwa aiwa high security yavanofamba nayo. Sanamita mashoko atino kuti right now as VP Constantino Chiwenga aiwa pavari kuIran chiti kunyatsoratidza kuti aiwa VP panapa vari kunyatsothiretena the regime vachishaya kuti madiscussions api achiri kuita ikoko. Sanamita mashoko abudanyirwa panapa ndobva subscribe or like on the bell kuti ipinda panapa the Ministry of Information anoposta VP Constantino Chiwenga nemapictures amuri kuona budanyirwa chiti. Today Vice President General Retired Dr. CGDN Chiwenga met with the representatives from the Iranian consortium of dialysis. The aim of the meeting was to come up with a comprehensive plan on how Iran and Zimbabwe can partner in the supply of dialysis equipment so as to assist those suffering from kidney ailments. Ndomashoko anobuda panapa obva kuti hashtag engagements. Vatinoona panguva ine VP Constantino Chiwenga vatoona kuti akatarisana aiwa nesuccession yatiri kuona kuti arikuda kublokiwa kusucceda mutungamiri wenyika. Right now is receiving attacks. We have seen maposts akasiyana siyana pamusoro paVP Constantino Chiwenga aiwa tinosangana aiwa high level presidents wakaita se the Iranian counterpart. Panguva ine zvaonekwa zvothreatena the regime aiwa yotoshamisika kuti aiwa VP Constantino Chiwenga madiscussions api oungana vachingoita ikoko. Right now tiona aiwa achisangana nedziconsortium aiwa team aiwa yekuIran panguva inoyi. Zvinatsoratidza kuti aiwa VP Constantino Chiwenga aiwa vanorangarira nyika yeZimbabwe nawo achiona kuti aiwa vangaita sei kuti vasolve issue aiwa yevanhu vari kusafa nemakidney failures. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chionekwa kunzi aiwa VP Constantino Chiwenga panguva inoyi is the main target, ndiye munhu ari paspotlight, ndiye munhu aiwa akakwanisa kuvoisa up achiramba corruption iri kuitwa nezvigananda. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nekomment section medu. Subscribe or like, put on the bell icon.